mukomana anonzi Hezvo Tshabangu achizongobuda pachena azongoenda kuside the ruling party kweZANU-PF. Pane nhau inoitika yekukepsha kwakaitwa vanhu 4 vaiva muaeroplane. Tinoona kuti Gift Osalos Ziba kana makaverenga nhau dzedu dzanezuro anoburitsa nhau dzakanzi agent update, nhau yekuti azowana kuti vakomana kana vanhu 4 vaiva vakaburitswa mundege vakanotochiwa vari kupi. Saka mina mashoko anobuda itogwa naHezvo Tshabangu ndibva subscribe like button on the bell icon. Tichita recap zvanezuro. Osalos Ziba anoposta nhau iyi vazhinji venyu vakaiona ingakanzi release Samuel Gwenzi akati agent update Samuel Gwenzi and the other 3 they were brutally tortured and yet their phones secured by the regime. Achira mashoko kuti vakomana ava tavaona kuti vari kupi. Hezvo Tshabangu anozoya achireply panapa anyora mashoko okuti who located them? You are still applying failed old tricks in this era instead of finding other better ways of navigating your way to power. Shame. I thought you have learned, but you are still a DAO. Mashoko anotagwa naHezvo Tshabangu achiudza Gift Osalos Ziba achiti ndapamwe kuti makadziza kati muri kuona anochivaaccusa achiti uritaura uchiti makaona vanhu ava vari kunzi vari kutochiwa uri kutovaona kupi. Anouya achicriticize mashoko anotaurwa naOsalos Ziba achiti ndaifunga kuti pamwe makadzidza kana kuti muri kutsvaka mamwe maways ekuti mupindewo pakutonga opposition. Tiri kuona kuti Hezvo Tshabangu ari kuachicriticize vamwe vake veopposition, but munhu ari kuzviti ndiye mutungamiri opposition parliament, but iye ari kutoramba achitova opposer achinosupporta the ruling party. Tunze mafungiro enyu pene comment section yedu, musangano subscribe like